mado kachere tauya nadzo nhau zuwa ranyasi zuwa rochinomwe mwedzi uno wachiwabvu ipapa nyasi totandira kwedu nokwamutoko mhuri yokwanyakuchena iri kufara mambo mutsva gadziwa nyasi Kithi Karunda Chimbangu ndiye aitiwa mambo nyakuchena kutanda nyasi zviri pamutemo. Aiwa wanga vari kuita munjekure ikweyo kwai kwatonzi kuri kuuraiwa ng'ombe 12 kukagouraiwa nombudzi 30 nohuku dzinosvika 150 150 pachirungu. Idi tsawo yonyama inombokuwa mhanduwe. Aiwa wanenge waita kunakiwa chaiko chaiko kusvinu kana wadya zvakadari izvi. Rekai tigoona kuti kunotongiwa sei naiye Kithi. Apawo nyasi kwai wanhu wakatora marezinesi okutyaira dzimotika vanosvika 50 pachirungu. Kwai marezinesi yavo yasvika kuZimpost kwamutoko. Endai koita mutore ipapo. Tingadai takupai mazita yacho asi kutoita kudokerera chaiko tichipa mazita. Tiri kufara kutoti ipapa Blessed Muhlanga azobuditsiwa nyasi manhoko yaanhu wakomana. Wanhu kumajere wangu vari kuti kwai paribe kunyoriwa zvisvinu pano nhamba yakashota pamapepa akaunziwa nodare kuti Blessed abuditsiwe. Kuno nyasi kwatozoita kumhanyiwa chaiko kusvinu kuti zviitike kuti aburike. Kwauzomubudisa manhoko yaanhu. Idi tiri kuramba tichitenda waramba wakamira. Toburika idi nomhuri yache yaenda komugashira. Unobva waita kuhwadziwa mhanduwe kuti wakomana wapwera wangu wasuwa bambo wavo. Asi ndo zvinoita nyika yacho yakaita kunyangaritsa chaiko. Tikuramba tichitenda kuti aburika. Tsaona yaitika kuGweru mhanduwe paribe chizvino. Ipapa mukaramba muchizoona sei kuti mabhazi okumaChina achizochipa. Izvozvi ndo zvinoitika. Munoona pamakoporo yakarara kudando zvakaita izvozvo. Kana mairiza anenge akaita izvozvo nekuti akanhadziwa zvisvinu kunowa China wawa. Mhanduwe vanondoita chero zvabatana chero chiri kutekaira apa chichibhururuka kumhanya kwacho. Rekai tione ipapo kuti zvinopetera kupi. Mapurisa ari kuti ewana kuona tsai kureketa kwa muribe kudoka panhau yomatsaona iyoyi. Kwaisirai isusu ndisu tinopa kuti wanhu wangani wapfa nokudidi. Bhazi racho ibhazi rokwahungwe rabva kuBotswana richiuya kuZimbabwe no. Idiri kuti mweya wapfa dai azorora murugare. Tichazopuwa mazita kana aburika mapurisa tichibva takunyepai kuti imbanani wapfawo. Nyasi kweru wamunangarwa wanga uri kuita katombo kanyai no mugurukota noringano zvousawirano dzimwe nyika wokuSenegal. Auya ipapa akaberekana nomubiya ache ari kuda kuita ndiye mutungamiri webhangi roAfrican Development Bank pari kupedza desina kutonga kwache. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipetera kupi zvienda nopapi zviita sei. Tinoramba takandoringa. Wapedza ipapo wamunangarwa wabva waenda kumusangano wavo Politburo yeZANU-PF kuti waringe zviri kuitika mubato mawomo. Pawaburika wari kureketa munotoziva kawamunangarwa kana wari kuverenga kuti wanenge wakaita kuita kunyura chaiko mumapepa avari kuverenga. Ndizvo wanga vari kundoita. Asi wagoreketa chikuru chokuti kwainga tirambe takabatana sobato tigosenzere kubudirira nyika yedu kusvikira yabudirira. Ipapo munotopaziva kuti wanoreketa kuti ngatibatane asi wari kurongerana. Imi pakaita kunyangariwa. Wapedza musangano Politburo wabva waenda kumhanya kundege. Aiwa kana iko anotumiwa kamiremire anoita kudando bawakomana. Kutekera kwacho wabva waenda kwai ari kuenda kuMoscow munangarwa kuti aite umwe wavanhu vari kupemberera kusarenda kwemaJerimani mugore ra1945. Rekai tione kwai inonzi pachirungu Victory Day Celebrations kuRussia.
rekai tinenge tichikunyepai kuti zvirikutekera sei ikoko. Meya weguta rekwekwe agoreketai kutoti agorekai tikwekweredza munyaya tsikidzi nokuti tiribe tsikidzi ino kwai aiwa bakuribe chakadando chinonzi tsikidzi chiri kuitika kukwekwe. Heno mandiwe wagare wekukwekwe dai watotinyepa kuti zviri kumbotekaira sei dziyo chere tsikidzi kana kuti mapwapwa anoreketiwa anhu vamwe. Wanhu wavhunduka nyasi pachireketiwa kuti kwai hoterayo Holiday Inn kuBulawayo yenge iri kuburitsa wanhu ichiti kuno bhambu. Wazoburika wakuru wehotera wakati aiwa kuribe bhambu asi tinotosungirwa kuti tiite izvozvo panopfuura mwedzi mitanhatu toita pokare tati tazviona baizvi wari kutinyepera awa pane zvazviri kuitika idi rekai tirambe zvedu takazviringa nokuti gore rapfuura rese waribe kumbozviita izvozvi wandotanda ipapa nyasi. Idiri regai tirambe zvedu takandoringa ukuwo gurukota rinoringa nozvekutekedzwa kuzvinhu. Felix Mhona agoreketai kutoti kwai inini ndoda kutomonya mudhiraivho womotika dzinotakura varwere maambulenzi pachirungu apawo pokare ukuno matarakita anosvika manomwe anzi ari kufanira kugoseenzesiwa kunhandare nomwe dzomunyika dzondege. Nhandare nomwe dzondege ndatodzisayawo kana neni mhandiwe rekai tigoona kuti zvinenge zvitekera sei. Tiri kundofara kuti motika dzinotakura varwere dzaisiwa dzina ende dzaisiwa dzisiri dziya dzomachina paisiwa makwanda chaiwo tikati kamudoko kona kauku rekai tione kuti zvinopetera kupi. Tandomirirawo zombwa panoferefetiwa kuti zvakaita mari zvinhu izvozvi nekuti panogona pakatoita kujiwa mari chaiko. Rekai tirambe tichizviringa. Ipapa guru bepanhau Herald riri kuramba richireketa kuti kwai vanhu vari kunyepa kuti mamiriro zvoutano ari bekuita tusvinu. Kana iye ari kunyora izvozvo akahwara anokienda kugomo iyeyu kana kupari chaiko. Vanhu ava ngavarike kugodando vakomana. Rekai zvedu tigoramba takazviringa kuti zvinoenda nopapi. Tinenge tichitokunyepai kana pane zvimwe zvareketika. Apa kambani yoShweps kwai yaisa Stanley Muchenje kuti aite ndiye agere hunde ipapo achitora kubva kuna Charles Musipa akasiya basa kupera kwemwedzi wapfuura. Tikuti haiwa zvisvino rekai tione kuti zvinodini. Toringa dziri kuitika pasi rese kutandira muSouth Africa. Britain yarambira marema kuti aende kuBritain wakomana ari kuita kupenga kuwawa kujama shonja ari kufetiwa mhandiwe ari kuita kuyapwanya ari kureketai kutoti mukutijairira muribe chikonzero chokuti sei mandirambira kuti ndiende kuBritain ndakaisa mapepa nonguwa ndikaita zvese nonguwa nyasi chaiye maakumbonditi rekai tione kuti zvinogadzirika sei mopedza mandirambira pokare marema atomboenda kunhandare iwe pakanyangaritsa rekai tizvoona hedu kuti zvinoperera kupi. Ukuwo mutungamiri meya weguta reJoburg Dada Moraro kwai ari kureketai kutoti vakomana ndoda kuti ndichinje vanhu vawa ndiwaite kuti mwaendapo vanhu varipo iwawo vari maMMC makurukota anoseenza nawo. Kuno rekai tione kuti zvichabvumiwa chere izvozvo. Toramba takazviringa hedu. KuTanzania kwaidare ratoti mukutinyepera kuti Tundu Lissu ari kuhwara ngaauye ega timuone kuti ari kuhwara idi. Apa iye Tundu Lissu ari kutoramba kuja akati aiwa bandojaba kusvikira zvinhu zvanaka nokuti makandisunga ndiribe mhosva mukundishungurudza inini saka ndichajabawo kusvikira mazoziva zvokuita neni. Tinoramba baisu chokuja mhandiwe totorida iro gobvuka kutoti munhu urarame ndiro rinotoita kuti zvinhu zvitekaire iroro. Rekai tione zvedu kuti zvinoperera kupi. Tinenge tichikunyepai. Faure Nyasimbe kwai kuTogo kuku ndiye atoka mutungamiri kusvikira upenyu hwese paribe chaachabva kana zvesarudzo pachiribe paya
unobva waita kuona naye wekuti Afrika tinonyaya, tinonhamo, rekai tirambe tichiringa hedu. Wakurozvo bhengi rekuAmerica wari kureketa kutoti aiwaba tiribe chatiri kuchinja pamamiriro makwiriro anoita mari, interest rates pachirungu. Tiribe chatiri kuchinja apa. Trump ndo paanga akaringira kuti wachinje. Mhanduwe ipapa mirai mupaone, mumwe anopadzinganisiwa naye Trump. Ipapa rekai tirambe zvedu takazviringa. KuVatican kwai aiwaka izvezvi wati wasarudza papa mutsva, rekai tione kuti wachaita sei. Tinge tiri kunyepa tiri kundoshuvira kuti ipapa wapedze nokuchimbidza chaiko. Arsenal wakomana imi pakaita kunyangariwa, papaidziwa kubamuriwa chaiko kusvinu no PSG. Seri neseri kusanduriwa songoma yeZion, pakaita kunyangariwa mhanduwe. Rekai zvedu tigumirei ipapo panyasi. Ndini wenyu mhanduwe Onhau.